apa mukuti anzi mukuti imimi mirai chakatanga sei mirai ambotaura firimoni Asha. Chimonyarara fonzi. Chimonyarara ikani. Chimonyarara ikani. Waka mari dzese dzakaenda ku. Chinzwa. Aita vanjuga. Akatava juba. Mutembe. Ayo wakane mwana mwari adaro. Yangani mwana mwari. Aiwa. Ndio angari festival ya mwari. Isa mukararizwa senga makararizwa rake. Akabira nani? Akabira nani? Anobika ndari. Mina ndukudza. Anobika rimwe. Akane moya. Aibikira vanhu. Akapati yanga asingamwe. Aba mtengesa manje. Kunzwa. Tuta sisikana nobaona namunoita mari. Shitu. Gauro. Tengese kunzwa. Ayo adamba kuvunza emadaramu. Mimi I'm believe kuti Jesu ari kwandi. Iwe. Amuti Jesu ari kwandi. Iwe Jesu ne. Akafa kauraiwa. Ampenyu Jesu mweya komana. Mwari ndemwe. Apo Jesu. Niweze na Jesu. Niweze na Jesu. Sajana Zimbabwe. Jesu. Koshi mungu chengaisha anza akatora zvaanza. Asha. Ndakagara nemahedheni panapo. Kuno tsara munhu cha arotsengo zikuru zvake pa. Urikuenda kubhora ndarapasira. Ungazivhara nebhodhi. Ungasara munhu wose udhongera yake utsara. Kungosara ya. Mwari. Ukatanzanza akatsara futi baby. Baby anozosira baby. Tatambe nezvisina Munzo. Baby mwari itsotsi. Bambo baby. Jesu. Chisarenza. Aiwa kuzarwa kwake kana akazarwa yose usinomboito miracle. Why wandiswana nobandongaitsotsi. Jesu ana kuzarwa vanhu vatokwe. Koseko mai Maria musani. Ana dumbara varazva. Vai modoro cha Maria. Komana. Akomana ka. Memory yangu wawa. Step wema. Macha memory yangu wawa. Asha msadari. Mira ndikutaura. Uruzwa. Amai va Jesu acho. Taura ne mwana Garinyere akazononzwa mafuta rivi. Vaura Akomana msadari. Malinga. Asha. Msanyepa akomana. Akomana munotonga udenga, munodzinga udenga. Munodzinga udenga makakirara imi. Makakirara mimi ka munodzinga mimi. Kune planet iriko. Munodzingwa. Nema ndege uno Asiziya kuti muchanodzingwa. Mukasadzingwa muchagochwa mugena. Mukasadzingwa kamunogochwa. Makido. We are going. Munoziva kune gena iri. Nderani? Mishtaura zvamukutaura nderenyu gena. Nenda gena. Gena rakakumirirai. Imi muri tu.
ndikuzamese muri kutaura nyaya dzenyu asi manzwa nyaya yakabuda musuno hanzimunoziva pesa anonzi Tish Matters hanzi akaenda kune mumwe muprofita wakaenda anonzani Tish Matters uyu angari Tish Matters westation DJ chichi hanzi akaenda chi akaenda kunoprofita wakaenda kuchechi maisi aenda kuprofita kuchechi kwakaenda kwaka zvikanzi aiwa Tish Matters chi ona iwo toda kukupa direct line na good uzi vanhu vakazara munomuka akazvibvume waiziva saiwo Tish Matters iwo unozikanwa maiziva avapiwa foni mirandikudzeka andakabuda munewspaper here kana paneti yese yanga iripo maiziva zvikanzi chi Tish Matters yodaira foni waiziva Tish Matters yoabva yadaira foni avatanga kutoprofita vanhu vari muchechi kunzi iwo zvakati iwo zvakati iwo zvakati iwo zvakati batai nhamba dzacho hazina kubuda zvibetsani hanzi nhamba directly muna Mwari nomataura kaita nyama akomana asi munyebere aiwa mira mukatikizwa ndikunyeka munyebere murikuona zvakaitika muprofita wacho kwakaenda Tish Matters ka muprofita akati ndakataura ininika vanhu vanoti chi ndiri kubhaiza saka miranditese ndite kuti Mwari ataure nefoni yaTish Matters Tish Matters abva ataura pafoni yake zvikanzi enda unoona nhingi mukadzi akati zvakati omudza zvakati mukadzi wakati zvakati omudza zvakati akatanga kuprofita vanhu vari mochi muchechi imomo waiziva kuti ane foni amusana pamona pari mwana anonzi profita namba dzake ndi foni ndoro kupa direct mai manje akabuda mai manje chimonyarira imi chimonyarira imi akabuda mai manje akati ndakasangana iri Mwari ari kuya kukopi kana mavedzwa iye akati handi ndiri namba 4 kuna Mwari yakatobuda musosande yabuda musosande aiona saka vanhu yavanotamba aiyo saka ndizoti Mwari hako vanhu vese vari kuclaima everybody is claiming there's God, there's God. Where is he? I want to see him. namukuzeyo chinhu muri mafesi angu mese Uyanzumfesi wako? muri blazi aiwa muri blazi imomira izvozvo urikuona ezvinezvi zviri kuitika ndezvekudai so there so many vanhu vari kuzviti maprofeti mabhishop machi vanhu vanoda kukudza machechi ndanani vanhu vacho vakawana ime anani tsano ndida kuvunzai timotaura munongoziya fuwa munoziya chete vanhu vane vari kuita machechi okuadvertisa muredio makuseni ndanani tingotaura 4 handizive mazita avo ndokozwa mheno vachiadvertisa but wakambodzwa kuti chechi munhu anoadvertisa wekuroma wakambodzwa vachiadvertisa kuti weya kuchechi kwedu toda kuitira munana phone number yedu iyi weya kuchechi tikunamatire imi musadare kaniutanga kutaura zvokutanga timotaura 4 mazita ari popular right now wona muri kuona zviri kuitika tsano dakuudza chokwadi wona what I'm saying is wona ezvinezvika we've got maprophets anoda zvinhu zvakawanda zvoda kuitwa ameno vanoda ndimuda kuiaaaimukotivanhu vachakuenda kuchechi ani ndimuri kuenda kuchechi kwacho ani vanhu vachari kuenda kuchechi kwavo ani kwaruvateachechi kwacho kwari kuendera yoziva kuti takakuta tichienda pabaptist sevana baptist aiya mene ndikutaurira asha even mune vanhu 5
pastor anoparira. But machechi amazuva ano auda vanhu thousands. ichechi ipi kweruta izvozvo unoita kana wapatna ugara kumasofa unopiwa kaningika chinzwa mani kutaurira magaya anoti patnaka opiwa kaningika ogara pasofa unenge uri kumberi unopiwa mahara unobhadhara $20 a month. Iye ada kuti uprofitwa nekabhengoro. Iye kana ari muchechi anakaprofitwa nezvimamonya zvinenge 20. Mamonya. Haana bhengoro yazvo. Bhengoro haana. Iye haana bhengoro. Mamonya ari kuchadira Jesu. Madisciples. Aiwa, mamonya disciples. Mamonya pataro mena. Anditi Jesu aifamba nevake avashandire security vanototambira pasina order. I'm trying to explain kuti ropa raJesu radeuka pachikwangwari kuti imimi muregerere matadzi and then imimi hamukunzwisisa samudatitesei tambobvunzewo chinowana ivo zvamuri kutaura imimi handiti ndikuzinzwisisa tambobvunzewo chinowana imimi ndofunga ndimi munhu wekuti zacho mune makanyazozwisisa makati ropa raJesu rakadeuka kuti matadzo apere handiti but zviri kuitika manje ndezvekudai so manje tsana handiti there are so many people vanointerpreta izvozvo zvaitika for their own gains urunzwa because ezvanhu zviri kuti vanhu vese tiri kutendera zvimwe cheteka epane chechi 1 sha epane chechi 1 tsana ndikunebereni urunzwa ene zvipane machechi mangani Jesu achanga ari mangani ana Jesu angari wangani wakafira vanhu tsana kutaura chokwadi ana Jesu angari wangani wakafira vanhu angari 1 ka handiti Jesu 1 akaurayiwa akafira vanhu handiti asi vanhu vacho vakuzoti mafollower aJesu manje zvakuitika Jesu angasiri mbavha kani pana ambotaura kuti yanzi Jesu atama makasa Jesu anga atori njuka hanzi aitamba njuka aitamba njuka muchechi maindikubvunza kangani tichiverenga nyaya sekunzi pastor akakanga munhu anoenda kuchechi mukadzi wemunhu pastor ndo akarehwa kaunzi mafake prophets achawo unazana bhaibheri rinoti chii dauudza chinhu 1 bhaibheri ndikuudza zvinhu 2 ndezvokuti bhaibheri rinoti follow the bible teedzai zvinodiwa mubhaibheri neshoko raMwari do not follow people usati hanzi because ninga uya nemunana saka ndakutedza munhu iyeye no that person ka is followable munhu iyeye anokanganisa profita ningi anokanganisa sha but iwo teedzera chi zvimbhaibheri zvaMwari sha usatedza zvevanhu sha munhu anokanganisa sha munhu wenyama Jesu akati Bible ayo not Bible rinoti andikataura kuti Jesu because inini Jesu andakumuona nditaura zvake but ndokuudza Bible rinoti there is none righteous no not one uruzwa hapana kana one ari righteous sha munhu wese ari wrong sha
But zviripo ndezvakuti zvandinenge ndabatsirawo ngatibatsiranewo pakati tigadzirisane. Komaneri wakavhara nini? Mina nimubvunze iwewe Jesu paakachinja mvura achida kuita wine aida kuita sei? Chinangwa chake ndechei? Angasvika pamuchato kuGalilee ubva aona vanhu vakaomerwa vakati shit Rasta. Mati munhu vese vakadhakwa vakapanishwa akarigadzirire chaiso chinodhaka vakazopanishirwei iye ari Jesu anga arigadzira vati ndiye akarigadzira sei aiso charina kunaka akarigadzirei achiziva kuti harina kunaka saka amai ake vaimwawawa amai vake vati vanhu pakasoni nyarara pakasoni amai vake vaida kuti vanhu vamwe hwahwa asi vanoziva kuti hwahwa hwakaipa sei amai vake Jesu ndiye anoziva kuti hwakaipa akadukudza amai vake kuti aiwa zvakaipa hazviite Jesu ndi Mwari. Jesu ndi Mwari. Jesu asina. Nani mashizha atora. Mwira mashizha. Ngari chamba ya. Muningina. Wana zvakaima pasipana. Mashizha ngari. Ayo. Jamani mani wokutaura. Chinhu chese chakaipa wakanyatsoda kuchitracer back. Chopedza chasvika kuna Jesu. Mbanje chaidzo chaidzo. Kuoneka paSolomon. Solomon was last descendant of Jesus and but mbanje ndo kwadzakawanikwa. Ndizvo. Andika. Vanhu vekukangana vai Adam naEva vakaririkira kuna Jesu kuti anditika that's why chihure chake chiri kuwanda doro ndiye akarigadzira that's why zvidhakwa zviri kuwanda that's why makadhakwa imimi aiwa ini ndiri kudhakwa Jesu andoti vanhu vafare aona kuzvinzwa here hanzi amai vaJesu vaida kuti vanhu vafare ndizvo zvawataura kame saka tikufara in the name of amai vaJesu saka tidhakwe akomana takomborerwa kudhara asi vanoda kuramba kupa kuti Jesu aimwa hwahwa apa achitamba njuga konjuga akatamba here hanzi akatamba njuga muchechi wani alright kopa akanamatira Moses akapfeka maJesus aya achipedza kunamatira Moses maJesus akashayiwa
ndanangaba asiri yejesu mozisika nguva yamozisika nenguva yakazoya nejesu we have no record. Hatina record yokuti jesu akasangana namozisi pasi pano kana akasangana kudenga hameno but pasi pano mozisi akararama kudhara jesu asati auya ende mozisi akaparara kudhara jesu pakazoya anombosangana vanhu vaya ngatisanyeperane mozisi najesu anombosangana bhaibheri hamuna zvidakwa bhaibheri hazvina bhaibheri zvirimo zvidakwa hamuna vanhu bonyarara mheniwe hamuna vanhu enjuga mubhaibheri imi zvinhu zvakatanga kudhara hamuna mondi komondi dzakati imi pakavakwa munoziva kuti mina ndikudze vari kutsvake chii mubhaibheri mina ndikudze tsano zvakanzi pakasikwa vanhu pakasikwa adhamu naevha handiti adhamu naevha vaita vana adhamu naevha ndo vakanzi vanhu 2 vakatanga usiku handiti aiwa kana zviri izvozvo amhene vamwe vacho vanga vari pakanziiwe chinzwa manje sano adhamu akanga ari mumunda meedeni handiti angana akadzi vangani angasina mukadzi mbabvu yake ndo yakabviswa kubva yajarirwa evha Adam na Eva, alright. Mira nikuze, alright. Adam na Eva wacho wabvaita vana vangani? Adam na Eva wacho vana vangani? Pakaumbwa. Alright. Adam ndiye akasikwa munhu wani. Bafemerwa mweya. Alright. Adam ndiye munhu wani akasikwa. Gabriel na Lucifer. Gabriel nani kule? Sano, mira nikuze. Zikutaura kuleka. Munozati nyaya yereligion. Religionism yacho yekuti chinoita nharo manje. Vanhu vanonzwisisa zvinosiyana siyana. But ini ndauudza zvinoitika manje. Zvandakanzwa. Mira nikuze kuti munhu akatorwa ndosachinanzi atorwa ndiani ivhu kudzokera kuvhu munhu akatorwa adamu ubva torwa inzwa itsano ndakuudza God created Adam. Alright. God akasika Adam abva atora chinhu mapfupa aAdamu one pfupa I don't know how many abva agadzira chii the woman. Akazira the woman Eve. Vakagadzirana ipapo. Isusu murikuzwa tsano kutaura nyaya yedu haisiye kuti ipapo pakugadzira. Nyaya yedu ndeyekuti vakazeta vana vangani. Nyaya yedu ndeyevakazeta vana. Vakaita Cain and Abel. Cain was a farmer. And then Abel was a murderer. He butchered his brother. Ndo vakatanga kuurayana vanhu. Vanhu 2 vakavaka unozati Mwari akavanzi Mwari akava vanhu 2 Adam na Eva. Pavanhu 2 ivavo pavakagadzira vakaita vanhu 2 vana Cain na Abel. But Cain na Abel ivavo vakabva urana one wacho. Unuzwa? Saka unuzwa? No. Sana. Unuzwa I know. Zokurayana vakatanga pavanhu. Vechi 4. Vanonzi vechi 4 paupenyu pakurarama kwese. Akatanga pakunuidza. Family yacho handiti. The fourth person akacreatwa vainhuidza. Baba vacho vaida umwe anonhuira akabva mumwari. Iwe I started that. Things are simple. Adam and Abel, until one of the brothers killed the other brother. You are Antichrist. Just the same. Pass me on.
Jesu achadzoka. Akusisina. Of course, Jesu achadzoka asi spirit yacho inofanira ramba ingorelease. Aiwa musarambe manje. Because imika kana muchibvuma zvese zveprevious ka mafura kubvuma zvokumberi. Because if you believe in Jesus zvokutanga ka zvokuti Jesus anga aripo and what you should also believe kuti achadzoka. This is don't want to see that guy. This is the second coming of God. Why do you want to? I am saturated. Why do you want to come back? You want the criminal to come back? You will. Don't do that. Jesus bakaenda kudenga. Jesus will kudenga. Jesus bakaenda kudenga. Kill him. You are the dangerous man. I told you, that was a dangerous man. That's why you had to crucify. Gentlemen, Crucify. gentlemen, He was crucified. Because he was Mwari akati no, I am the Father. God says I am the Father. Jesus. I not sit and listen. Sit and listen. And Why do we hate Jesus? God said, I am the Father. Because we just had tips. Hey, listen. Do not make. We had just had. Whether you believe it or not, but God said, I am the Father. God is the Father. Hey, God is our Father. But God gave us. And you when God created Jesus, Allah created. Just it wasn't you are God talking created. nothing to us. God was there. The Son, announced Jesus, was there. The Holy Spirit was there. You know the Holy Trinity. It's a Holy Trinity, but you know what? There's one God. There is one God. One Almighty. One Father. One creation of the world. One. Unazati Bible tsana. There's one Unazati God. Bible rinoti tsana. There's one Bible God. rinoti tsana. Bible There's one rinoti. Almighty. Unazati Bible rinoti. Bible rinoti kuti tsana. One and one. Tsana ndawo ubvunze. Who are you talking about? Mavhesa kutanga kuti Bible. Mina John 14. There's one God. There's one. There's one Hold on. I want to tell you something. Listen. It says in one. Let me
Wait, let me explain something to you. Let me Let explain something to you before you go anywhere. Please. I don't know about that grace and what, but I want to tell you something. It's what the Bible says. And it says, in the beginning, In the book of the world. In the book, what was in the beginning What was it in the the Word, book? and the Word It was was the in Word, the book. and God said, And you just know that it's a book. and God said, let there be Don't light. make the book control us. Alright. Because this is we got out.